Ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutenderera nyaya yandanayo mukati mevidhiyo inondo yachisikana Lady Squanda ndochadi yandauya nayo muzora nhasi. Lady Squanda vakabuda zvakare kuri kupi kuzimuselebs vachitaura pavakagara vakagara pashi zvavo, asi vaitaura vachitenda kuti zvokwadi kuna mwana unobatsira. Ndaipohwa kuti kuna mwana unopromisa kuti chakubatsira asi vasingabatsiri. Asi muzora nhasi I want to testify and testified kuti ini I'm a true testimony yekuti ndakabatsirwa nani naSekuru Banda. Sekuru Banda ndona sekuti vachakonzera mawaves andiri kuita zvangu kupi kumastreets kundokuti ndo zvavo kare vakati hanzi ndoda kuvakira chi musicians artists dzimba. Sekuru Banda zvakare vanenge vari kuda kuvhura studio. Kana ndisina kumboresha kuti sei kuverenga pandakaverenga ndofunga musi wa1 iwoyo vanenge vachivhura studio yavo yekurekodhesa maartist ose for free. NdiSekuru Banda. Sekuru Banda muvidhiyo yangu ndabva kuita futi ndeyekuti vatumira vanhu vavo vakati ngavaende kundobatsira mwana wapi wekumarondera wadi wainzi akarwa nababa wake akakura shavhu dzake. Ndo zvavari kuita Sekuru Banda. Saka Sekuru Banda tinenge tichiri navo zvakasimba zikamboitende vari kukonzeresa zvakasimba kwete zvekumboita zvamaifongong. Saka Lady Squanda anga achivatenda zvavo kuti Sekuru Banda thank you very much ndinotenda nekuti ndakabatsika navo vakauya kuti my rescue. Kana hazvina kushata, that's very good. Tinotendawo tongoti thank you very much Sekuru Banda nekuti vanhu vazhinji panguva iyoyo vakamboita persecute Lady Squanda asi Sekuru Banda vaya to rescue. Sekuru Banda Dr. K. Banda in 2019 comes to the aid of Lady Squanda. Zvikanzi nevamwe. What's funny is people think kuonda kutambudzika. Adele na Jordan Sparks vakangoonda nana Keti zvinoreva vakatambura. It's actually good for utano, saka kudos to Lady Squanda. Then akuti haasi kugeza majaira mafilter. Squanda agara ari dark in complexion. Makajaira kubleachirwa plus filter. Mofunga ndogeza. Sei ambassador vakamboja sei vakambokujamisai maspika asi nhasi makuda kutsvaga malikes muchivadhisa, especially vakadzi vaisa negative comments. I'm very very disappointed with all the ladies vaidi vaisa dislike. Zvikanzi I feel for you and I support you lady. Manje mukadzi naina apa in real life unopapaidza nevamwe wavo. This is not the Lady Squanda we know uyu haasi kushamba. Why would they say that? Because in maonera pandakaita ndichiona zvangu video yachaitwa naLady Squanda rekuti vanenge vakagara pasi pemumvuri. Vagara pasi pemumvuri obviously munhu akaenda kunotora video wakatora kusina light ndofunga vaifana kuita the other way around. Pakabuda chi vakaita dark ndo maonera ndakaita ndisingazoziva kuti pane zvimwewo ipapo I don't know. Zvikanzi nevamwe zvakare vamwe vakatanga kutsvinyirawo paripo vazhinji vakatanga kutsvinyira vamwe kati handizikati ipapapa ini ndinendaita pwere because maybe ingori like engo yakatokwa nayo picture. Ndofunga ndo maonera ndakangoitawo ndichiona kuti vanga vakagara pasi pemumvuri. Definitely ukakatorwa pasi pemumvuri inotobuda yakati svibirire video yacho kana picture iyoyo. Muona manje depends neengo yekuti watora sei picture yacho. Zvikanzi nevamwe imwe slang haidi pamunhu abatsigwa. Zvikanzi very true nekuti zvikanzi kosei uchifanira kutaura chokwadi pasipo. Zvikanzi zvamanje because vaita zvamanje tabatsirwa zvamanje ndo zvamataura pamwe that's the way she speaks. I don't know. Vamwe vakati ko ava avasi vange vakasungwa nemurobho here few weeks back. Zvikanzi wakangonzwa panzi Sekuru Banda hapana nyaya hazvitori 2 minutes kuti abude muje zvinenge zvatoita. Munhu wacho akamusungisa akadropa macharges. Zvikanzi akabudiswa akabatsirwa naSekuru Banda pamwe ndo vakaenda kundobatsira kuti zvinhu zvacho ndizvidzoserwe kune munhu wotaurirana. Inga ari kumunzwa achiti Sekuru Banda 1 apo pandiri kunzwa kuti ari ndivo vakandibatsira here saka uda kunzwa chifuti. Zvikanzi dzorera mwana mafuta ake handizivi kuti vakuda kuti chii. Vamwe ndokuti kosei finishing is real finished for real finished at real finished. I don't know kuti angada kuti chii munhu uyu. The manje haisi kunyatsa kubuda zvakanaka, iri kutoti anoya nevamwewo zvakare. Zvikanzi zvakaoma hazvo. Mandu yemunhu hemeni cousin hemeni iyoyo.
vamwe ndokutanga kuti mbavha zvikanzi ingwane kunonzi minista munhuwo zvikanzi nevamwe atikura nema ambassador vechi verege vadzikamira ndevamwewo avo. Is this the real Lady Squanda? I don't know why vanachiramba chiti kugeza vanozviona sei pavideo kuti haana kugeza kuti chi kudawo panguva iyoyo zvakazomira zvakanaka. How do you know kudawo chaita recover? Vamwe ndokuti kuvhura mabhizinesi here ekuita sei nekuti ndinoona sekuti akamenshona zvakare kuti achaita sei achanga achiita zvemabhizinesi zvamanje. Vamwe ndokuti chinobhuruka chinomara zveshuwa asi Squanda uyu ndevamwewo. Mazimbo saenda munounda zvenyu ini ndakomenda nechemwoyo kuti I'm waiting for comments zvangu. Madam Bossy ndobva vangoenda vakandizawo reaction yekuisa zviwoko zvakadai zviviri neheka love. Handiti musi uno a lot of you were feeling sorry for her. Now abatsirwa makumushora futi vanhu. So zvemurobho zvamakutaura zvakapfura. Let he who is without sin cast the first stone. Comment section uku zvikanzama only if it was the other gender ndaiwana zvekutaura nhasi. So I'm gonna go mute until the next post. It will end in tears. Zvikanzi kuwakabudarini. It's really God's help kuti nevamwe wandisi kuti angada kuti chiyapa. Vamwe ndokuti what happened to the Lady Squanda we grow up knowing now? This is not the one we know. Ndevamwe zvikandireka cheyakedu keuyu vamwe ndokuti Sekuru Banda ndo vakurwoka dance vatonazika slang dzacho ma1 ndevamwewo zvakare avo zvinoshata kubva pakarohwa kana kuti pakaroorwa Lady Squanda hameno zvaakabva aita. What is wrong with my marriage rorai vanhu vamunoda please. This is not something that I know in aive chimudhiniwe chimublood chichita chamukadzi chaicho hanzi zvakafamba muchatogona kungoenda kumunda nhasi namhozi nevamwewo. Vamwe vakati vakazodini mu20 years ndikati kwasvipa sera handiwati wakabatsirwa kuda wakabatsirwa kudzidzosera 20 years nelaptop yacho nefoni yacho kuda ndo zvakaitika vakabva wadi vadropa macharges kuda ndo zvakaitika. Vamwe ndokuti zvakare zvakaomawo zvazvo macomments epano anopedza simba kunyanya vanhu vangataura zvangataura. Mamwe acho ndanga ndichiskipa zvangu ndikati handingazozvikwanisi but vakati manegative comments takamirira itai fast please. Vamwe takatobudarini I don't know. Saka regai ngoti ndo zvezhinji zvangu zvandangototaona kuti ndo zvakaitika kuna Lady Squanda kuti vakazobuda vanhu vakati to God be the glory. Vakaita zvavo Sekuru Banda vadi vakakubatsira. Saka nazozivi kuti Sekuru Banda vakadi vakaenda vakandobhadhara bhewe kwati vakaita vakandotaura nemunhu yaya vakabirwa vakadzosera zvinhu zvachoni. Lady Squanda ndobva abuda kuda munhu yaya kuda ndobva adropa macharges. I actually don't know kuti what exactly happened. Handiti ndikarira kuri vanhema ndozonzi ndiwo wakataura zvakazvikati I don't know what happened. Asi tandosa chokuti Lady Squanda vakatorwa video vari pasi pemumvuri ndozvandakaona vakagara ipapo vachitaura kuti vakabatsirwa naSekuru Banda. Izvozvo ndozvandoziva. How I don't know, when I don't know, which I don't know, who I don't know. Saka ndo zvandokwanisa kutaura. Ndichakubata zvakare zvikapi chinotevera chikuti all the best kuna Lady Squanda and I hope and wish kuti vachabudisa zvakare more music icharidzwa